Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika kunyika yekwedu. Ndiri kutambira shoko mhuri yeZimbabwe. Ma-reports panapa zviri kubuda handisi kufara nekuda kwezvinhu zviri kuitika kune murume anonzi Gift Konjana. Pane nguva abva paashayikwa ende mhuri yake yanga iri kusecha kuti where is this guy up to nhasi vedu munhu uyu kauyu anonyanzikanwa kuti anga amboriwe ku-MDC Alliance. Even inini ndo pandakatanga kutomuzivawo anga arimo ku-MDC Alliance kunana 2018 asati adzokera kunojoina ZANU-PF futi ndobva azongo hazvezve zvongotoka mbongori ku-MDC Alliance obva wazonoita ikoko obva wazoyabva waita candidate weZANU-PF obva wazowina uta kansela obva wazodaidai. This is the situation, but reports say that ZANU-PF Chegutu councillor Gift Konjana has been found dead. Konjana was an MDC Alliance candidate in 2018 elections before later joining ZANU-PF. He went missing under unclear circumstances at the end of February 2026 and his family reported the case to Pfupajena police station. Since then, his family had been searching for him until his body was discovered. A WhatsApp group screenshot circulating on social media from a group called Alaska Legends shows a message sharing the news with other members. Konjana was also part of this group. The cause of the death is not yet known. More details are expected to follow. This is the situation right now muri yeZimbabwe yatiri kutambira kunzwa kuti zvoni munhu akusisina Konjana akusisina. This is the situation yatiri kutambira zvinhu hazvina kutombomira mushe vedu unongozwa kuti munhu pane zvimwe zvinhu zvinongorwadza, so munongonzwa kuti munhu anga ari part of zvamatongerwo enyika izvi unenge wambobva uri ku-MDC Alliance. Normally zvinorwadza ma-citizens konzi vanenge vachiti saka wakaita sei, wakapanduka here, wakazoita mutengesi here, wakazoita sei, wakanyengedzwa here, oro pawanga umbori uku wanga wakambodeedzwa here kuti uzodii. Zvakawandisa zvinotaurika, but muri yeZimbabwe this is the current news right now yatiri kunzwa iri kutenderera nyaya iripo. Murume ari kunzi aonekwa akashaya. Inini pandanzwa nyaya yacho yanga iri kungotenderera vachitaura kuti just received disturbing news kuti Gift Konjana has been found in Norton. Unfortunately, he is no more. My deepest condolences. Zvakaoma. Alaska Legends group ndo ranyora izvozvo, and that guy zvechokwadi was part of that group, as you can see on the screen here. This is the screenshot riri kutenderera. Ndo nyaya iripo muri yeZimbabwe. Handizivo kuti yakadai so tinoionawo sei nyaya iyi kana kuti tinoipedzawo sei, because zvinhu zviri disturbing, asi nyuzi dzekuti dzinogamuchira kuteerereka. Tizoziva kuti chinenge chakanyatsotora nzvimbo kana kuitika ipapa chi. But without wasting much of your time muri yeZimbabwe, regedzeni shandise mukana. Munhu wese ari muSouth Africa muno mari kudawo kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account asina work permit kana study permit. Ndiri kuti chi education research ndo plug rendakupai nhasi kuti kana uchida kuregister company nekuvhurwa FNB business account muSouth Africa muno usina work permit kana study permit, enda ku education research kwana mukoma Owen vanokwanisa kubatsira. Ndo dzega shasha vanokwanisa kuzviita izvozvo. Chero kana uri kunze kweSouth Africa it's now possible vakwanisa kukuregistera futi company muSouth Africa muno uri kunze. But what is needed chete pa passport yako, make sure kuti ine entry stamp. Ndiziva kuti uchaita sei, uchaita zvekutravela kubva kwauri koko kunyika yauri kuri kunetsa hondo here kana whatever, kana kuti uchangopinda uchingopfuura nemuSouth Africa wobva wangoitirwa process dzacho dzese ipapapa. No work permit, no problem. You don't need to travel kunotsvaga kuti offices dze-education research dziri kupi. Vanongokuitira vari ikoko, saka gara wavabata vanobatika panhamba dziri kubuda pascreen, and unoziva kuti inini handizosimbise zvinhu zvinenge zvakadhakwa.